Ini nhasi ndinokuchingamidzai nezuva rechipiri ratakanangana nokunamatira nyika yeZimbabwe. Zita rangu ndinonzi Fortunate Hove Kupa. Ndiri mufundisi, ndiri missionary kuAmerica. Asi nguva ino ndakanzwawo kusundwa naMweya Mutsvene kuti timire tinamatire nyika yeZimbabwe. Zvino mukunamata uku panoda kuva nokunzwisisa kuti kana tichiti kunamatira Zimbabwe tinomboreva chiiko, nokuti dzimwe dzenguva vanhu vazhinji vamwe vati aiwa isu taneta nokunamatira Zimbabwe, takachema tichachema asi hapana chataona chakashanduka. E, ichokwadi ichocho, asi Bhaibheri rinotiudza muna Ruka 18 vhesi 1 kwanzi akawaudza Akavanza parable yaiti izvo vanhu vanofanira kunamata vasinganeti, vasingaziyi. Saka naizvozvo tinosumuka zvakare netariro tichinamatira nyika yeZimbabwe. Ngatinamatei tichienda muvepo hwaMwari. Mwari Baba, imi Ishe wamadzishe, tinokukokai zvino patiri kutaura nezvenyika yedu. Haisi nyika yangu, inyika yevanhu veZimbabwe. Yakanangana nemaelection, asi isu tinoda kunamata tichitendeuka kutsika dzemadzibaba edu pamberi penyu, tichikumbirawo kudzidziswa kuti Mwari, kana tatendeuka chii chinoitika, uye tinotendeuka sei pamberi paMwari, chii chatinotendeuka kubva kwachiri. Tinotenda nokutungamira kwenyu, Ishe Jesu, imi gwayana raMwari rinobvisa matadzo epasi. Mbiri ngaive kuzita renyu nokusingaperi. Mweya waMwari, imi murevereri wedu, tinokutendai munesu panguva ino patinoungana kunzvimbo dzakasiyana-siyana tichinamata kuti mwedzi waAugust, Jehovha, dzikai zvamakaita musi wakachema David muna Pisarema 8, 18. Makareretsa denga mukadzika mumene, mukauya mukamubvisa mvura zhinji. Isuwo takunamata kuti ko Zimbabwe hamungaitarisiwo here neziso renyasha rakadai, Mwari wee? Tinodaidza kuzita renyu ko zvino. Tinotenda nyasha dzenyu dzinoshamisa. Muzita raJesu tanamata nokutenda. Amen. Chokutanga tinoda kuti titarisane nenheyo dzeZimbabwe tisati tanamata, nokuti zvakakosha kuti kana titi tinotendeuka pamberi paMwari. Nezuro ndakaisa vhidhiyo yandaitaura nezvenyaya dzinonetsa muZimbabwe dzakakonzera kuti tipinde pautapwa, uye kuti utapwa hwacho hwakamira sei. Vanataura kuti munoona vekune dzimwe nyika vanongouya vachiita madiro, isu tichitambudzika. Hapana chinhu chiri fashionable ipapo. Mweya, zvinhu zvese zvinoitika mumweya zvisati zvauya zvaoneka munyika matinogara. Ngatinzwei Pisarema 24. Nyika ndeyaJehovha nezvese zviri mairi, nyika navose vanogaramo, nokuti akaiteya pamusoro pemakungwa uye akaisimbisa pamusoro pemvura zhinji. Ndianiko angakwira pachikomo chaJehovha? Ndianiko angamira panzvimbo yake tsvene? Uyo ana maoko akachena nomwoyo wakanaka, asingasimudzi mwoyo wake kuzvifananidzo kana kupika nhema. Iye achagamuchira mukomborero unobva kuna Jehovha nokururamiswa kunobva kuna Mwari woMuponesi wake. Ivava ndivo rudzi rwaavo vanomutsvaka, ivo vanotsvaka chiso chenyu, imi Mwari waJakobho. Simudzai misoro yenyu, imi masuo, musimudzwe zve imi makonhi akare, kuti mambo wokubwinya apinde. Ndianiko uyu mambo wokubwinya? Ndiye Jehovha ane simba noumhare, Jehovha ane simba pakurwa. Simudzai misoro yenyu, imi masuo, musimudzwe, imi makonhi akare, kuti mambo wokubwinya apinde. Ndianiko Uyu mambo wokubwinya, Jehovha wamasimba ose, ndiye mambo wokubwinya. Amen. Saka tinoona kuti tiri kuudzwa kuti nyika ndeyaJehovha nokuzara kwayo. Ndiye wakaiteya pamusoro pemakungwa nepamusoro pemvura zhinji. Kunzwisisa kuti izvo kuti pekutanga nyika ine muridzi. Bhaibheri rotitaurira iro kuna Pisarema 115 kuti wanzi iye unogara kumatenga asi nyika wakapa kuvanakomana vevanhu. Zvinoreva kuti Zimbabwe yakapiwa kune vanhu vakaita sewe neni. Ndiyo nhaka yedu. Saka nhaka senhaka dzose tinogona kungoirega ikaparara kana tinogona kuichengetedza. Saka ini ndinoda kutarisa kuti izvo kana tichiti madzibaba edu akarasika, chiiko chavakarasika, chii chakaitika? Nokuti kana tisinganzwisisi kuti chii chakaitika, tinomhanyira kumambure owakaipa panokuti titize nokusatoziva. Manzwa pisarema ritaura kuti nyika ndeyaJehovha nokuzara kwayo nevanogaramo ndevake. Saka hapana chitinoti tingati tinoviga kuna Mwari. Saka toda kutarisa kuti Zimbabwe kana tichiti nheyo dzayo tinotaurei? Tinoudzwa pana Pisarema 113 vhesi 5 kuti kana nheyo dzikaparadzwa wakarurama unoindepi? Zvinodzokorowa zvakare pekutanga muna, muna Psalm 11 vhesi yechitatu kutiudza kuti izvo nheyo foundation dzeupenyu hwemunhu dzinogona kuparadzwa foundation nheyo dzenyika dzinogona kuparadzwa kana dzaparadzwa vanhu vanodzungaira kana dzaparadzwa vanhu vanoparara saka nhasi takadzidzisa nezuro tichitaura kuti izvo muna Genesis 6 ndo munobva nyaya yose nemuna Revelation patiri kuudzwa kuti Michael wakarwa nechikara chikabva chakandirwa pasi muna Revelation 12 iyo nonzi zishato anova Satani wakauya akazobira Adamu naEvha nhaka yavo mubindu reEden. Saka isu nokuda kuva vazukuru vaAdhamu naEvha tinova vanhu vakaberekwa tiri muchivi. Zvino nokuda kwechivi ichi masuo edu masuo aiva iwo kare aivhurira vokunze kupinda muguta kana kuti vari muguta kuti vabude kunze. Saka yanga iri nzvimbo yesimba yaifanirwa kuchengetedzwa. Saka kana muchinzwa kunzi masuo, masuo enyika haaoneki nguva dzose. Mamwe masuo acho ndeemweya, koita masuo atinoziva ekucustoms neroad dzinobuda Nyamapanda, Chirundu, Victoria Falls neBeitbridge. Asi kune munyika yomweya masuo aripo. Kune masuo akare. Masuo iwayo anogona kuvharwa kudai kuti nyika haina kwainoenda kana kuti anogona kuvhurika. Munoanzwa masuo achitaurwa muna Isaiah 45 pamusoro pomurume ainzi Cyrus, uto guru rairwisa asi airwa atumwa naJehovha achinzi izvo ndichaita kuti varege kuvhara masuo zuva iroro kuitira kuti upinde nokuti iwe ndakakusimudza. Saka Mwari haanetseki nokubata ushe muZimbabwe hwepolitics, hwezvematongerwo, hwezveupfumi, hwekurima, hwewaniso nemitemo nebumbiro remitemo. Mwari haanetseki nazvo. Anotarisa kuti isusu nheyo yeukama hwedu naye yakamira sei. Ndo panozova nedambudziko rokuti makanzwa uya mambo weBhabhiloni achinzi izvo iwe wayerwa iwe nhasi ukawanikwa usina kukwana. Tinoyerwa sorudzi, tigoyerwa sezera, tigoyerwa semhuri. Mwari musafunga kuti anokanganwa kuti munobva kumhuri dzakasiyana siyana muZimbabwe. Anozviziva nezvamunoita kumhuri kwenyu. Saka zvamunoita zvinova zvichibatana nezvatinoitawo kwedu. Zviizvozvo neokwana nhingi zvobatanidzwa. Zvoita nheyo dzeZimbabwe dzemararamiro evanhu veZimbabwe. Kwozoti marimiro, zvavanorima, zvavanopfeka, kuroodza kwavanoita vana vavo, varume vacho veZimbabwe vakamira sei, madzimai eZimbabwe akamira sei, vakunda veZimbabwe vakamira sei, majaya eZimbabwe akamira sei, utongi hwedu hwatinoti hwechivanhu hwakamira sei. Iyo ndiyo inonzi nheyo yenyika. Zvino inofanirwa kunge yakagadzwa muna Jehovha. Kana isina zvino kugadzwa, handi munonzwa kuti kwanzi ndianiko uchakwira pagomo raJehovha, ndiani uchamira mberi kwake pautsvene hwake? Kwanzi uyo asina kupfugamira zvifananidzo. Zvino ipapo tinobva tatofoira vazhinji kuZimbabwe, nokuti takabatwa ndangariro nemweya wokuti tinoti rinoda chivanhu chemidzimu yedu, tinoda chivanhu chekunopfugama chimwari chinotipa mvura kumatonjeni. Asi mukatarisa chimiro cheatinoti Mwari wedu kumatonjeni, chimiro chake une chimiro chaBhaari chaizvo. Ndiye unogona kuitira kuti pave nefertility pakuzvara vana, vakadzi vasatadza kuzvara vana, unonayisa mvura. Asi Mwari unotiudza muna vaKoronike vechipiri chapter 7 kuti kana inini ndabata denga kukatadza kunaya mvura, kukaita drought, vanhu, kana vanhu vangu vanodaidzwa nezita rangu vakapfugama kwavari, vakapfugama, vakazvininipisa, vakatendeuka kubva mukudarika kwavo, vakanamata kwandiri, ini ndichavanzwa ndiri kudenga, ndigoponesa, ndigoporesa nyika yavo. Hanzi zvino nzeve dzangu dzichateerera kumunamato, kwete kunopfugamira zvatinopfugamira. Toda kuti tinzwisise kuti tinotsauka papi. Totarisa kuti izvo ko idzo matonge vana vedu tinovarera sei? Tinogozorera zvinhu mumusoro, tigosungira madumwa nomuhuro nomuzviuno, zvose izvozvo kupira vana kumweya kana ndeyedzinza, asi mweya yedzinza yakanobatana neumambo hwerima. Saka vana vedu tinoshama kuti muZimbabwe munhu wose unoita sekuti unongopfuura nepamuforo umwe chete, ungaita mbiri, asi kumagumo ake unongonoguma wangova munhu. Toshava kuti ko chii? Aiwa ka, zvakagara zvagadziriswa pakati pomusoro, gara asungwa kuti wahwindi kudarika vamwe. Muzviuno umu makagara makasungirirwa zvatisingazivi, nomumaoko kumisa majoto kudai, kuchinzi kurapira vana. Ndiyo nheyo yemarerero atinoita vana. Panoroorwa mukadzi panoitwa zvirango nezvirango, wozvibvunza kuti zvinoitirwei? Vachipiwa zvidende zvekutakura kuenda nazvo kumurume. Zvidende zviya izvi kana akafa kunonzi ngazvidzoke kumusha kwake mukadzi. Chidende chinenge chi inonzi inonhaka, heirloom yeuroyi. Ndoruzhinji haasi mafuta chete, mafuta okuda kunovhara kunoroorwa nemukadzi kuti agonotonga iye, nokuti matiri sorudzi takasimudzikirwa nemweya waJezebheri patakapfugama iko kune chimwari chedu ichi chematonjeni. Zvino chimwari chedu chematonjeni ichi mweya waBhaari chaiwo, mweya waBhaari uyu, ende uchitozivikanwa kuti injuzu. Saka unoroora vakadzi. Saka zvakatiomera sei ipapo, unoroora vakadzi. Saka mozoona kuti mhondoro kwese zvichidzika, hazvishamisi zvibharo zvinobatwa vana, makunakuna, mubobobo nezvose zvinobva kuchimwari chatakapfugamira senyika. Ndo chinhu chokutanga chatinofanirwa kutendeuka kubva kwachiri. Tozobva ipapo tataura maroorerwo nemachengeterwo vana vedu vakomana. Shona yedu inotidzidzisa kuti aiwa, mwana mukomana ngamurege achiita zvaanoda, achazodzoka ogadzikana. Zvakare woona kuti ko sei tsika dzedu dzakarerekera kukuparara panokuvaka munhu, kuti unozvibata kusvika zvinotaurwa neshoko raMwari, kusvika waroora. Naizvozvo Mhodzi dzevazhinji vanakomana vedu iko zvino muchinzwa kuti paUniversity of Zimbabwe 47% vakamira so neHIV vakadini, nderamangwana reZimbabwe ratoyeredzwa. Nokuda kwei? Nokuda kwezvatakapfugamira tichinamata tikabvumirana nazvo. Nokuti hakusi kuti tinongonamata, pane sungano dzakatoitwa. Muchiona vanhu vachirwira chivanhu cheZimbabwe, chivanhu chinorwirwa nokuti pane sungano dzakabata ndangariro dzavanhu. Pasina kunamata hapana kupepuka kuripo. Vazhinji vanongonopepuka vasitarisana negehena kudai. Madzimai edu, inini ndakashamisika ndichiona vanhu vandinonamata navo vazhinji vana vechidiki. Ah, madzimai avo anopenga, anozviratidza tichinamata kuti siyanai nemwana wangu. Ndakamutengesa kubhizinesi kuti andichengetere bhizinesi. Munoda kuita sei? Muroora wangu. Hakuna ari ane basa neupenyu hwemunhu, kunyanya mwanasikana. Vatezvara vana vachindoita mukadzi muroora. Vamwene vane nyaya dzavo, mai vokubereka vakatengesawo mwana. Zvinhu zviri kuwanika muZimbabwe, zvinhu izvozvo zvinonyangadza Mwari. Nhumbu dzinongobviswa masikati chero nguva nomumachechi. Zvino kana zvinhu izvozvo zvaitwa, ndiko kusviba manje. Zvino kusviba kwakadai kunonge kuchingokwira kuchikwira, kapu yacho ichikwidza. Musi wainozara, mozonzwa vana vakuti isu tava njuzu. Moti ende mashura akadai abva kupi nhai zvaari mashura mubani? Munoita mashura mubani ko kwamakabva uko munofunga zvamanga muchiita zvanga zvakanangepi? Munopinda musungano dzisiri sungano dzakataurwa naMwari. Ukanzwa vanhu vachipopota Bhaibheri harina rakauya nevarungu. Varungu vakazonzwa Bhaibheri kuna Acts chapter 16. Kuno kuAfrica Bhaibheri ranga ratovapo kuEgypt. Mukaona Africa ino inodyidzana nenyika nyika dzeMiddle East kareko nekuIsraeri kunyanya. Saka Bhaibheri racho rakazouya navarungu nderipi? Dzimwe nhema ngatiregei kuti ngatiitei shoma. Mwari vatibatsire. Totarisa utongi hwedu hwechivanhu hwatinoti ushe, kugadzwa kwemadzishe, kuti muzoona manje panobva rima. Hakuna anorega kuita zvakataurwa nevakuru vedu nokuti vanhu vese vanotya. Asi tikaramba tichitya kudai kuti tichiparara zvinobatsirei? Panogadzwa madzishe, kune imwe yakatobuda vhidhiyo yokubocha uku. Muchitoona vanhu vachiita zvose zvavanogona zvokutambira mambo zvakanaka hazvo kune vanozvibvuma. Asi ipapo panoita adatora warara nouyu arara nouyu. Pakazvarwa vana vanonzi havabvunzwe ndewekwamambo. Mambo wacho unofanira kunoita makunakuna nemukunda wake. Ndicho chivanhu chedu. Motarisa chimiro chemaitiro iwayo, mamiriro emanamatirwo echimwari chinonzi Ishtar kana Ashera. Zvino uyu mweya waIshtar uyu hauuyi kwatiri maShona uchiti ndinonzi Ishtar. Wakauya kwatiri uchindonzi Nehanda Nyakasikana. Nehanda Nyakasikana mweya. Zvino zvauri mweya unogara muhomwe, unogara mumunhu wakaurawa nevarungu, anga ari yehomwe yomweya uyu. Mweya uyu unoramba uripo, mweya haufi. Kuda anogona kuuraya ndiMwari ega. Saka mukanotarisa kuZambia auriko, handizi kuZambia kana kuCongo kunotonzi kunotonzi Nakamwale. Una mazita aunochinja chinja kwese kunyika dzakasiyana siyana. Saka musazvifadza kuti Nehanda ndeweZimbabwe Zimbabwe chete. Unonzi Kasikana, a small girl, Nyakasikana ndo zita rawo. Ndo mweya waIshtar uyoyo. Saka unonamatwa noutere noufeve. Zvese zvatinoita zvokuti adatora izvozvo panogadzwa mambo ndiko kunamatwa kwomweya uyu. Saka kukuratidzai kuti chivanhu chedu chine nheyo dzekumukira Mwari. Mambo anozogadzwa kuchizvarwa vana vasingazikanwi kuti vana baba vavo ndivanani. Ndiro dambudziko ratakasangana, ndidzo nheyo dzeZimbabwe. Saka kana tichinamata, tofanira kunzwisisa kuti Mwari anotarisira kuti tisumuke totarisana nemabasa emadzibaba edu. Ndopamaiona muOld Testament muprofita achitumwa kuNorthern Kingdom yeIsrael kuti wakanotaura kuti, "Iwe aretare, iwe kuchazvarwa mwana anonzi Josiah, achakuparadza," asati azvarwa Josiah. Saka munofanira kunzwisisa kuti Mwari vanogona kunge vakapa mutsenzekete kugeneration yedu kuti titendeuke, kuparara kugumiswe. Handiti munoona kuti njuzu dzaakusimuka pachena? Dzinogotadza nei kana muchienda kumatonjeni muchinoita mutoro nenjera dzese dzamunogadzirira? Jehovha ngavatibatsire. Saka iko zvino toda kuti tinamate. Chatinonamatira ndechokuti masuo aya anzi, "Vhurikai imi makonhi akare." Makonhi akare aya ndeeiko muZimbabwe? Makonhi akare ndeekugadzwa kwemadzimambo nenzira dzakataurwa, dzakatarwa dzechiBhabhironia, dzataakutora chiti itsika dzedu, tichitiza Mwari. Mwari vatiregerere, Mwari vatiitire nyasha. Uroyi hunovharirwa vharirwa mudzimuri dzedu, onzi mukadzi arambirwe kuroya, asi kana ari chifeve, nokuti anozounza magora mumba. Muroyi ari wesi nokuti unonofeva nevamwe vaanoroya navo, kana chiri chingochani nezvese. Ndopamunoona kuti izvo tinoita kumwe humwe unyengeri. Hatidi ungochani, asi varoyi vanoita zvoungochani, vachinosangana zvose, vanoita zvese. Chese chakanzi naMwari chisaitwa, varoyi ndo zvavanoita. Asi unonzwa chivanhu chedu chiti, "Aa, aa, usamurambira kuroya, usamurambira kuroya," nokuti uroyi ibato rakabatana netsika dzatakati ndo dzetsika dzechivanhu. Tsika dzoga dzachichaponesa Zimbabwe itsika dzaMwari. Munoona kuti nomukereke wotoona kuti vanhu havachambonzwisisi, vakutotsvaga zvavo zvemari, kwete kutsvaga kutya Mwari. Zvino Mwari anenge akatarisa namaziso anoona. Mukatarisa kuna Proverbs 14 verse 34, inongotiudza kuti kururama, righteousness, kunosimudzira nyika, asi chivi chinyangadzo kurudzi. Zvinoreva kuti tinogona kunge takanyangadza pamberi paMwari, asi nhasi ndauya nokuti titendeuke pamberi paMwari. Kana titi kutendeuka, nokuti vanhu vanozoti, "Kotonamata sei?" Tinofanira kunamata nokunzwisisa. Haichisiri nyaya yekunyarana. Tinonyarana seiko muchiona kuti vanasikana, vanakomana vavanhu vanogara pasi pemvura? Tinoita deliverance munguva yatakabvumirwa naMwari. Uchinzwa mwana achichikwambo chichitaura, uchinzwa kuti ndakatumwa nasisi vake, ndakatumwa natezvara, ndakatumwa, ndopane upfumi hwedu ipapo. Muda kuti tibve tiende kupi? Shungu nemari, nokuti hatina kuziva kukosha kwekumirira Mwari nenguva yake. Iko zvino ndoda kuti tinamate. Tataura nheyo dzenyika, tataura Pisarema 24, tikataura Psalm 113 verse 5 nePsalm 11 verse 3, Proverbs 14 verse 34. Ndoda kuti tive nokunzwisisa ikoko neSecond Chronicle 7 kubvira pavhesi pa 13 kusvika pa15, kuti tikwanise kunamata, tichinamata neshoko raMwari. Aya ndo manamatiro atinoita kwatiri kwese kwatiri kunamata. Ngatinamatirei Zimbabwe zvakare. Ndinoda kuti munzwisise kuti sei tasarudza mwedzi waAugust, nokuti hatidi kuti ropa rideurwe, hatidi kuti njuzu idzi dzinwe ropa revanakomana nevanasikana vedu, dzisiye vana vari nherera dzichiuraya vanhu. Ndakaita ndichinamatira umwe musikana, akati, "Ah, ini ndaradzwa bako renjuzu rakazodai, rikazodai." Ndikati, "Koyo muZimbabwe munongoita ugaro hwenjuzu, ko dzingaindepi? Isu takaita mhiko nadzo, dzotoberekana, kutoberekana kwazvo." Iko zvino nhasi dzofamba dzichida kutora nyika. Kana muchifunga kuti nyika iri kurwisana pakati pemabato emazvematongerwo, aiwa. Iwe neni tiri kurwisana neshato inoda kutora zvose zvemuZimbabwe ichipfachura, ichiparadza nokuuraya vanhu. Asi Jehovha vanogona kutirwira, vanogona kusimuka semurume wehondo. Hanzi ndiye Jehovha une umhare pakurwa. Iye ndiye unovhurikirwa namasuo eZimbabwe echivi, haagoni kuramba akabata. Nhasi anovhurika chete kuti Jehovha vapinde musimba rinoshamisa. Mweya Mutsvene, tauya pamberi paBaba. Tauya sevana veZimbabwe. Tauya savatadzi, vana vevanhu vakakumukirai, vakaita mhiko nemweya, vakaita mhiko dzaisafadza Mwari, vakatevera nzira dzokumukira Mwari vachiti ndicho chivanhu chavo. Isu tauya savana vavo tichikumbira Mwari kuti makati madzibaba adya mazambiringa mambishi, zvino vana vonzwa ugugu. Asi mukati chirahwe ichi zvandinorarama hachichazotaurizve muIsraeri, nokuti mweya wababa ndowangu, mweya womwanakomana ndewangu. Mweya unotadza unofa. Naizvozvo madzibaba edu akafa nemadzimai edu asina chavakava nacho nokuda kwokuti vanga vazviita vavengi vaMwari. Vamwe vacho havana kusarudza. Havana kusarudza mhuri dzavakabva. Naizvozvo Mwari, tinokumbira patiri kutendeuka mberi kwenyu, mutirangarirewo munyasha kuti hatina kusarudza baba namai, ndimi makatisarudzira. Naizvozvo zvimwe zvinhu takasangana nazvo mumhuri dzatakabarwa. Tinokumbirawo ipapo Mwari, mukutsamwa kwenyu murangarire ngoni, murwire henyu, mutipewo mukana. Zvatasimuka kudai tichitendeuka, tinokumbira Mwari kuti ngoni dzenyu dziwanzwe pamusoro pehasha dzokutonga kwenyu. Mwari, mutipewo justice yenyu kuti vazhinji vedu takaita varoyi, hatina kusarudza, takangozvipiwa. Vazhinji vedu takaponda nokuda kwokuti takaberekwa mumisha dzanga dziine ngozi, naizvozvo takangogamuchidzwa mweya yengozi noumhondi. Vamwe vanoba vane mweya yemakudo nokuti vakaiswa sungano nezvikwambo, mweya yekubira vamwe neuroyi. But asi Jehovha, tinokumbira nyasha, tinodaidza kwamuri. Ndidzo nyasha dzatinokumbira nhasi. Tinoshaya mhandara muZimbabwe nokuda kwokuti mweya waBhaari wematonjeni unoshanda uchiparadza umhandara kuti pashayikwe vana vanozvarwa musungano yaMwari yakarurama. Tinonamata Mwari tichitendeuka, tichikumbira kuregererwa pamusoro pezvivi zvakadai. Vazhinji vanobvisa nhumbu vachiti vagoroorwa vachiri vasikana, ivo vachiita umhondi, vachinopfugamira chimwari chinonzi Moreki chinodya vana vachechi. Mweya Mutsvene, takumbira kubatsirwa panguva ino. Makonhi eZimbabwe ekumwa ropa, tinokumbira ngaavhurike, Kristu apinde muzita raJesu, iye Jehovha mhare pakurwa. Muzita raJesu Kristu tanamata zvino, tinokumbira kuregererwa. Vakagara mudzimba, takagara pamusoro pemipfuhwira, varume vedu vakazadza mumbudu dzavo zvikwambo neurombwa, nokuti havana kuziva kuti unogona kurarama upenyu uchifadza Mwari usina zvibatabata. Mwari, tibatsirei, tiitireiwo nyasha, musatikanganwa Mwari. Rangariraiwo generation yedu, tiri kusimuka right now, takamirira generation yedu nokutendeuka zvivi zvamadzibaba edu, tichireverera vana vedu. Mwari, Mwari, munyasha dzenyu, tariraiwo kuZimbabwe, tariraiwo neziso rengoni, udzikinure. Imi Mwari vakadzika muna Pisarema 18, David wakati he came down. Mwari wakadzika ane hasha, makati imi you shall be a swift judgment against the sorcerers. Tongai varoyi veZimbabwe, tongai vanoromba muZimbabwe, nokuti muri Mwari, muri Mwari vanoenzanisira. Simukai Jehovha, nokuti kuchema kukuru kwauya pamberi penyu. Imi Jehovha Tsabayothi, tinzwei patinodaidza semhuri yeZimbabwe. Regereraiwo kudarika kwedu, munzwe munamato yedu samadzimai, munzwewo munamato yedu sevafundisi. Munzwewo minamato yedu sevakunda vakabva mumhuri dzatanga takatengeswa kuzvikwambo, asi ropa raJesu rakatidzikinura. Ropa raJesu ndoratinotaura zvino kuZimbabwe, tinoritaura kuManicaland, tinoritaura kuMidlands, tinoritaura kuMashonaland West, East, Central neHarare, tinoritaura kuBulawayo, muzita raJesu, kuMzingwani, kuBhubhi, tinoritaura kuPlumtree, tinoritaura kuHwange, muzita raJesu Kristu, tinoritaura kuMasvingo, muzita raJesu, tinoritaura kuChiredzi nokuChipinge. Mwari, tinoritaura kwaMutoko, tinoritaura nezita raJesu kuNyanga. Mwari, muri Mwari, muri Mwari vanoshamisa. Rwirai Zimbabwe, murangarire mungoni, muzita raJesu. Mutipewo mukana, nokuti isu zera redu harina kupiwawo mukana wokuti tisarudze. Tinongoudzwa kuti ndochivanhu, ndochivanhu. Isu takaona imi Mwari, takasangana naMwari mupenyu. Jakobho wakasangana nemi paMahanaimu. Sanganaiwo nesu, Mwari, nezera redu. Sanganai nesu nevana vedu, mutiitire nyasha muzita raJesu. Tinotendeuka kutadza kwedu, Mwari. Tinotendeuka kunheyo dzakatsveyama dzemaroorerwo, dzemararero avana, Mwari, dzemagariro mudzimba, neumambo, utongi hwedu hwatakatora kubva kuna Mwari, tikanoisa pasi petsoka dzaBhari, tichiti ndiye Mwari wedu. Jehovha, tinotendeuka uye tinosiya nzira idzi. Vanosarudza kuramba vari kunzira idzodzo, Jehovha, tinovaisa pamberi penyu. Asi isu tinosimukawo sevanhu veZimbabwe vane kodzero yokuva maZimbabwe, kuti zvaBhaari anonzi Jelele hatichabvuma. Kubvira nhasi tinozvitsaura naizvozvo nesimba rakamutsa Kristu kuvafi, akataura muna Matiyo 16 vhesi 19, wakati, "Ndinokupai key dzekingdom." Naizvozvo tinotora key dzekingdom kubva kuna Njelele, todziisa mumaoko egwayana raMwari. Tinotora key dzeumambo, dzekingdom, kubva kuna Nehanda, todziisa mumaoko egwayana. Tinotora key dzeumambo kubva kuumambo hwakapirwa kuna Ishta naAshera, todziisa kugwayana raMwari, muzita raJesu. Tinokumbira, Ishe Jesu, kuti nekey dzose idzi, chiuyai zvino muZimbabwe. Tinokuchingamidzai muZimbabwe, tinokugadzai samambo wamadzimambo nashe wamadzishe. Garai pachigaro cheZimbabwe muri imi gwayana raMwari, imi muna maziso 7 anova the seven spirits, Baba, nenyanga 7. Tinonamata kuti runyanga rwedu rudimbure, ruvete manyanga dzaBhari dzakamira kuZimbabwe, paflag yeZimbabwe, dzichida kumira kutunga vanhu nokudeura ropa risina mhaka. Tinokumbira ropa regwayana ye nenyanga dzegwayana dziparadze runyanga rwaBhari, muzita raJesu. Zimbabwe idzikinurwe, vanhu vapepuke. Makataura kuna Zekaraya 1, nokuti wakaona nyanga dzanga dzakasimuka, ngirozi ikamudza kuti ndidzo nyanga dzakakotsirisa vanhu, dzakabva nyanga dzinobva gehena, mumwoyo wegehena, dzakakotsirisa vanhu veZimbabwe. Jehovha, tumirai vavendi venyu, ngirozi dzinovenda nyanga dzevakaipa kuti dziparadze. Musimudze kunamata Mwari, musimudze kururama, vanhu vapepuke kubva kugope reuroyi. Ivai mutongi kuvaroyi, ivai mutongi kun'anga, ivai vatongi kune vanoenda pasi pemvura, vanorombesa vanhu nevechinamati chenhema. Jehovha, simukai murwire zita renyu, rwirai zita renyu. Imi hamudi munhu kuti akubatsirei. Tauya kwamuri semhuri yeZimbabwe. Simukai musimba renyu ramakaratidza kare. Makataura nyika izere nokubwinya kwenyu. Tinochemera kubwinya pamusoro peZimbabwe, tinochemera kubwinya. Jehovha, ngavaitwe sepasina vematonjeni, juzu yematonjeni, juzu dzinofamba muna Save, dzinofamba muna Hanyani, dzizi juzu dziri muna Tugwi, dziri muna Bhubhi. Njuzu dziri muna Limpopo nemuna Zambezi, Jehovha, ngadzipfugame. Tinotaura kupfugama kwaNehoreka kuna Mambo wamadzimambo, kupfugama kwaSemukadzi kuna Mambo wamadzimambo, kupfugama kwevemanhiza chikapakapa kuzita raJesu Kristu, kupfugama pane makonde kuna Jesu Kristu. Jesu Chaminuka ngaapfugame kuna Kristu Jesu. Mukwati ngaapfugame kuna Jesu Kristu. Chipuriro ngaapfugame kuna Jesu Kristu. Kaguvi ngaapfugame kuna Jesu Kristu. Jehovha, nyika ive nepundutso, kuve nokushanya kweglori yenyu. Takumbira kudzika kwokubwinya. Soromoni paakapira tembere kwamuri, kubwinya kwenyu kwakadzika. Takukumbira kudzika kwokubwinya kwaMwari mupenyu, kubwinya kwake kunotonga chivi, kunotonga vanomukira zita rake. Jehovha, tinosimudza standard yemureza weropa regwayana, tichichema kuti Jehovha Nisi, Jehovha mudzikinuri wedu, iye Jehovha Tsebayoti wehondo, tumirai ngirozi dzehondo dzibvise umambo husiri hwaMwari hwepamweya hunouya huchivhiringa umambo hwepanyama. Muzita raJesu Kristu tinotora chikuriri, simba remhondoro, tinodisconnecta vanhu kusimba remhondoro, tichivaisa, tichivaconnecta kuna Kristu Jesu. Tinodisconnecta madzimai, madzibaba nen'anga, vaprofita venhema. Tinovadisconnecta kumweya hunyepi, tichivaconnecta kuna Kristu Jesu. Tinoconnecta nyika yeZimbabwe kubva, tinoidisconnecta kubva kumweya yaBhari naAshera, tinoiconnecta kugwayana raMwari, Kristu Jesu. Tinoti tongai, Ishe Jesu, tongai, Mambo wamadzimambo. Tinokuchingamidzai munyika inonzi Zimbabwe. Tinoti huyai zvino in your splendor, tione kuti pane angamira here mberi kwenyu. Muri Mwari wavamwari vose, unogara sagavhuna wendudzi. Naizvozvo sekai vaya vanosumuka vachironga zvamusina kubvumira pamusoro peZimbabwe. Nhasi tinobvisa bunha reZimbabwe kubva kukutengeswa kuzvikwambo nemadivisi ekurima. Muzita raJesu, vana veZimbabwe kubva muminda, kubva mumapako, kubva mumasango mavakarasirwa, tinovadaidza kuti iwe mweya wesango unobata vanhu vasine mhaka, unotora vanhu vanenge mbudzi dzaAzazeri uchivaita varanda, nhasi tinovadaidza nesimba rakamutsa Kristu kuvafi. Tinovabvisa mumasango, tichivaconnecta kuna Kristu Jesu. Hope dzokudzungaira ngadzipere muzita raJesu Kristu. Hope dzokuenda kumakuva ngadzipere. Vane mwena inopinda mugehena kubva mumhuri yavo, tinovhara maportals egehena muZimbabwe kubva kumatonjeni nenzvimbo dzemhondoro muzita raJesu. Nedziva renhekwe tinorivhara, ngariwome muzita raJesu Kristu. Kristu ave Mambo naIshe muZimbabwe. Sarudzo dziitwe mukutya Mwari, ugopiwa mbiri nokusingaperi. Mweya inovandira kuuraya vanhu, inouvandira kumwa ropa revanhu, tinoirambidza nezita raJesu. Tati kwete, vanoda kumwa ropa revanhu rake ngariparare nezita raJesu. Tinokumbira kusimudza chiga ichi muZimbabwe paelection ipapa. Vanotsvaga ropa revasina mhaka, vanotsvaga kurapira neropa revanhu vasina mhaka, ropa ravo ngaridewo. Tinotaura chiga ichochi takamira paropa regwayana. Jehovha, rwirai vanhu. Enough is enough. Kuparara kwevanhu, mhuri dzinoparara, vana vanoita nherera, tinoramba vanhu vachingoparara, vachingotsakatika. Vanhu veZimbabwe havazivi rugare kwamakore. Makataura imi kuti Israeri makafamba navo murenje, mukaparadza the men of war vaikumukirai, vanga vane mweya weEgypt. Mweya wehondo ngauchipera muZimbabwe, vanhu vave macivilian muzita raJesu Kristu. Tiri kunamata kuti Jehovha. Tinoramba mweya wesango rehondo, mweya wokudeuka kweropa. Tiri kuti ropa regwayana ngarikwane kuripira ngozi dzemuZimbabwe, kuripira mhosva dzose, vanhu vasununguke, tione kunaka kwaMwari. Mudzike Mwari pachenyu. Imi makadzika mukandauya kuzoona kuti Sodhomu neGomora ichokwadi here. Zimbabwe yava Sodhomu neGomora. Asi Jehovha, ruoko rwenyu rwesimba, mukatinzwawo patiri kuchema kudai. Jehovha, munoshandura mamiriro ezvinhu. Tinokutendai nesimba renyu. Tapfugama umambo hwedenga. Tapfugama simba raiye wakadeura ropa rake pasina mhaka. Tinotaura ropa regwayana kumativi mana enyika yeZimbabwe. Tinotaura kusukwa kwezvivi zvamadzibaba. Tinotaura kuvhurika imi masuo, magedhi eZimbabwe, vhurikai zviro kwazvo, nokuti mambo wokubwinya auya amene kurwira vasina simba. Tinonamata kurwirwa kwevasina simba muZimbabwe muzita raJesu Kristu naMwari anoenzanisira, Mwari asingakundikani. Tadaidza, tinosimudza vacho vari kukwikwidzana, tinovaisa pamberi penyu Mwari. Munoziva wenyu wamunoda, nokuti muri Mwari. Naizvozvo tinonamata kuda kwenyu muZimbabwe, tichiramba kudeurwa kweropa. Mweya inohwandira kuda kupa ropa revanhu vasina mhaka ngaiomeswe miromo, ngaiparadzwe shaya. Makati munogujunura shaya dzevasakarurama, dzevakaipa. Mwari, vhunai matadza avo muzita raJesu Kristu. Simba renyu riratidzwe, muzviratidze muri Mwari. Masuo akare efoundation dzeZimbabwe, dzemamarriages, ngaachinzwa kuti Jehovha wauya kuzogara dare nemi. Kuti ndiani wakati mwana unorodzwa achipiwa uroyi? Ndiani wakati muwaniso munongogarwa nemufuwira? Jehovha, simukai muenzanisire vanhu vasina mhaka vanodyiswa zvakasiyana siyana, vakadzi vanorayiswa nokuyamwisiwa zvidhoma. Nezita raJesu, Mwari, itai nyasha. Nhasi tinotarisa vana vedu vachiti tiri njuzu, vachifarira kuita njuzu. Chiga chisakamboonekwa, chiga cheSodhoma neGomora, choitika pakati pedu nokuti takasiya nzira dzenyu. Aiwa Mwari, munyasha dzenyu tirangarirei. Takutaura zvino ropa regwayana kumasuo eZimbabwe, kunheyo dzeZimbabwe dzapwanyika idzi. Jehovha, vakarurama vachazivi kwokutizira. Uyai Jesu, uyai Mutsvene waIsraeri, uyai Samatenga, uyai Ishe wamadzishe, uyai Mambo wokubwinya. Uyai musimba renyu, zviratidzei Mwari. Muri Mwari imi, hamuna kufanana nenyama neropa, hamuna kufanana nomunhu, muri Mwari pachenyu. Rwiraiwo Zimbabwe Mwari, rangarirai. Honai nhasi takapfachukira kunyika dzakasiyana siyana, varimo munyika vanotambura. Mwari, nyika yamakatipa kuti ive yedu, vanouya vanouya vachingogarika takatarisa. Jehovha, itai nyasha, tibatsirei, tigonesei, tiratidzei gwara rokuenda, nokuti muri Mwari. Tikundisei munyasha dzenyu. Baba, tanamata nokutenda pazuva ranhasi. Ropa regwayana ngarichiyerera munheyo dzeZimbabwe, munzizi, mumapako, yes, nomumakate makagadzirwa zvinhu zvisina kumira zvakanaka, pamikova yemakicheni pakatsirwa zvinhu zvinobata ushe nokubata ndangariro dzevanhu vanopfuura nepo. Jehovha, ngapave nokudzikinurwa, ngapave nenyasha. Tinhirai kumatenga, imi shumba yaJudha inovomba, vombai pamusoro peshumba nhete. Muzita raJesu tinonamata, mutsvene, tinonamata simba renyu ramakaratidza. Jehovha, makadzikinura Israeri kubva muIjipti. Mwari, 40 years dzakwana, zvaifanira kuguma pa40 years. Jehovha, tianiko wakurebesa kutambura kwevanhu veZimbabwe? Ndianiko wakuzviita mambo achitamba achikodzera kuti mweya yenjuzu isumuke munyika? Jehovha, tauriranai naye. Isu tinouya kuchema kwamuri semadzimai, ndo varoora vedu ava. Ndovanasikana vedu ava, ndovazukuru vedu ava. Baba, itai nyasha. Vanakomana vanoita ngochani nokuda kwokuti takavhura masuo asiriwo. Jehovha, itai nyasha. Takupai mbiri nokusingaperi. Tirangarirei, Mwari, tiitirei nyasha. Muzita raJesu Kristu anamata nokutenda. Kudzwai, Baba, nokusingaperi. Ropa regwayana. Tinotagadza Kristu samambo naIshe muZimbabwe, agere pachigaro. Isu zvino taenda kudombo kunochema. Tinotivimba vazhinji venyu munochema muri mudzimba dzenyu. Ngatimirei tinamate, ticheme kuna Mwari mupenyu, ticheme kuna iye anonzwa munamato, ticheme kuna iye anogona kushandura mamiriro ezvinhu muZimbabwe. Tikudze zita rake. Mutsvene wangu, maita yenyu, munotinzwa. Tinokumbira batsiro yemastrong angels anomira nesu pakunamata, anotora shoko iri neminamato iyi achinza pamberi paMwari mupenyu. Baba, tinonamata zvino kuti bhuku yedestiny yeZimbabwe ngaivhurwe pamberi paMwari mupenyu. Tiri Zimbabwe, ndozvamakaitsaurira here, Mwari? Kana zvisiri izvo, Mwari, tinokumbira kupindira kwenyu, tinokumbira shanduko, zvidzimwe zvisiri zvaMwari. Zimbabwe iyananiswe nezvamakanyora mubhuku yayo yedestiny. Mbiri igova kwamuri. Tanamata, Baba, maita henyu, mutsvene, munotinzwa nokusingaperi. Muzita raJesu Kristu tanamata nokutenda. Mbiri kugwayana raBaba, mbiri kugwayana raTenzi. Haleluya kuna iye ugere pakati pemakerabhu, iye unobata ushe pakati pevanakomana vevanhu. Zita rake ndiJehovha Sabaothi, Jehovha wehondo. Ngaasimuke azviratidze, nokuti ndiMwari, haasi nyama neropa. Muzita raJesu. Zvino vaIjipita vanhu, havasi Mwari. Mabhiza avo, Jehovha, vachasumuka vagopidigura bhiza nomutasvi waro. Mutsvene, n'anga dzinosimuka dzichiti nesimba pamusoro peZimbabwe, taurai nadzo muzita raJesu. Vaprofita venhema, taurai navo. Varoi, taurai navo. Mbavha, taurai nadzo. Mwari, vanovenga, vanoveura ropa risina mhaka, taurai navo, Ishe. Maita henyu, mutsvene, unotinzwa nokusingaperi. Tadaidza kuzita renyu, muzita raJesu Kristu. Jehovha wehondo, Jehovha wehondo, shumba yaJudha inovomba, vombai kubva kwaMutare kusvika kuPlumtree, kubva kuna Limpopo kusvika kuna Zambezi. Muri Mwari imi. Takutendai, tapa mbiri kuzita renyu, tapfugama umambo hwenyu hunogara nokusingaperi. Tapa kii dzeZimbabwe kuna Kristu Jesu. Tinokutendai, Jesu. Mudimi munoziva madoor anofanirwa kuvhurwa nekuvharwa. Tinopa mbiri kuzita renyu, tapfugama kuzita renyu. Mutsvene waIsraeri, mupiwe mbiri nokusingaperi. Amen. Tinotenda Mwari nenguva yekunamata pamberi pake. Tinokudza zita raShe. Tinoziva kuti kana tikachema kuna Mwari, anonzwa munamato. Hatimboperi simba, tinoramba takamira, nokuti Isaya 14 ongotiudza kuti vanomirira Jehovha vachamhanya vasinganeti. Hanzi kana majaya chaiwo acharukutika. Saka inguva yekurukutika, yekuti vazhinji vanoti, "No, nenhamo iyoyo tingaita sei?" Isusu takatarisana nenhamo iyoyo, tinoti Jehovha ndiMwari, Jehovha mupenyu, unorarama, unonzwa munamato. Tatenda, mutsvene waIsraeri. Tapa mbiri kuzita renyu nokusingaperi. Tinofukidza munamato uyu neropa regwayana, tichiusunga muropa regwayana, tichiti zvatataura zvinofukidzwa nokubara zvibereko zvipenyu pakati pevanhu vanorarama. Tinorayira iwe nguva, usabata munamato uyu muzita raJesu, nokuti wakafukidzwa neropa regwayana. Tinotaura zvino ngirozi dzinotora munamato uyu dzichienda pamberi paMwari, dzichiunza mhinduro, dzichitora position panguva ino muzita raJesu. Tatenda, mutsvene waIsraeri, nokusingaperi. Mukudzwe, Baba venyasha zhinji. Tinokutendai. Amen and amen. Tinoramba tienderera mberi nokunamata. Ngatitsvagei Mwari. Hapachina zvokuneta, hapachina zvokuti hameno zvavo vachatonamata vana Fortunate. Tose tinotosimuka. Inyika yedu ndoyatakapiwa naMwari, zvokuti ropa rinongoyerera, vanongoti ha, asikana, aa aa, tine chatinokwanisa kuita. Tinogona kupfugama tichinamata. Pfugama, tora 10 minutes, tora 20 minutes, tora 1 hour uchidaidza kuna Mwari kuti, "No, handina hangu zvandinoziva zvakawanda, asi Mwari, ndaona nhamo muno muZimbabwe. Muri Mwari vanodzikinura vanhu vavo, tidzikinurei munyasha." Namata saizvozvo, verenga shoko raMwari, unzwe kuti Mwari havapindiri here. Mwari vanoona, Mwari vanoziva. Muropafadzwe pazuva ranhasi. Tinoenderera mberi tichinamata, tinoramba tichikurudzirana kuti tinamate, tiverenge shoko raMwari. Taverenga Pisarema 24. Ngatirambei takamira. Jehovha wedu unotirwira, Jehovha wedu unotiyambutsa, unoyambutsa Zimbabwe, unoyambutsa vatungamiriri vayo, unoyambutsa kereke yake. NdeyaKristu nyika, ndeyaJehovha nokuzara kwayo, zvamanzwa muna Pisarema 24. Tose tiri vapfuuri, hakuna anogara nokusingaperi. Anogara nokusingaperi ndiMwari. Tinokutendai Mwari, maita henyu. Muropafadzo zuva ranhasi. Simbiswai, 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 tinamate. Amen.